makadi henyu muri yeZimbabwe. Ndini wenyu Prophet Bishop Marimo wekudombo shawa Borodale nekuHeathcliff. Aiwa, tinotenda kupupura kwevana vekutenda, kwevana vari kutibata. Ndiri kukunzwa kuri kupinda mukati menzeve dzangu. Chiimbo changu kuti kwose kwamuri Jehovha ari kuchengetai. Tine vanhu vazhinji vari kupupura. Nhasi ndada kuti nditaure pamusoro pemhuri ine mwana nababa vakange vakanjerwa mweya wekuita sevanhu vari kunwa madrugs asi asiri madrugs, dziri hondo dzakaipa dzekuti vanhu vanga vatotorwawo njere, zvichikonzereswawo nebotso remufemiri mavo. Munoona vanhu vanga vaneta vanzwa nekufamba, vanhu vachitobaiwa majekisheni emapiritsi ayekurarisa, asi vachipupura kuti makore pasina chiri kufamba. Asi kubva zvavauya kumunamato vachibatsirwa pano kuburikidza nezita raMwari, zvinhu zvakavafambira zvakanaka. Hatigone kuzvikudza asi tinoda kutenda. Muri yeZimbabwe toda kuti titende, asi ndiri kuti ndikapinda mumakomenti section ndine zvizhinji zvekuti pamwe pacho unopedzisira utoshamisika kuti ko ndini here vari kundirwisa, vari kurwisa basa raMwari. Tinozviziva kuti zviriko zvine vamwe vanogona kunge vasingagonewo basa, vanoshambadza basa nevamunoendera mukati umu. Hazvisi ndizvo zviri pano. Pano pane basa rakakura. Tikuona kuti mucomment section wanozoti takabirwa naBaba Marimo. Baba Marimo ndivo vano, murume mujaindi mutema anowanika kudombo shawa Heathcliff nekudombo shawa nekuBorodale. Hakuna munhu wandinobira nekuti basa rangu riri pano ibasa rine mapepa rakatotenderwa nehurumende. Nditori neauthority yacho yekubatsira vanhu nekuti vakatozvitarisa vakaona kuti baba ava wanoita basa. Matambudziko andiri kubatsira vanhu mazhinji akakurisa. Ndine mhuri yandakabatsira pafoni yanga ina baba vane zvavaitoti kana vakarara vane zvinovafamba, vane zvavanonzwa, vanonzwa izwi, vari kuNew Zealand. Ndakavabatsira nanhasi vakatenda, vakatumirawo chipo chavo. Muri ikoko tinotenda baba, chipo chenyu takachiona nekuti Mwari ane zvakakutirawo zvakanaka. Asi mumakomenti section umu tiri kusangana nevanhu vanomhura, vanoshora Baba Marimo Baba Marimo ndo mbavha dzacho idzi, Baba Marimo ndo mbavha dzacho idzi, pasina kana wandabira. Ko ini nzvimbo dzandinoshanda dzinozivikanwa ende misha yangu ine maadhiresi inozivikanwa kuBorodale, kuHeathcliff nekudombo shawa. Ndiko kune misha yangu, saka ndichikutaura maadhiresi aripo. Uye munoenda kupolisi dziri padhuze nenzvimbo dzandataura idzo. Kana pana anoti akabirwa, munhu anenge ine hanetse kusvikira unongofona uchiita seunoda kubatsirwa, ouya une CID yako kana polisi, vosikuona kuti ine handina mhosva. Saka muchaona kuti kakawanda tichizvitaura asi hapana anouya. Asi vanhu vanenge vachingopopota makomenti section umu, kungoti handinyanyi kupinda pakomenti section nenyaya yekubatsira, asi vanobata mafoni ndo vanozondifonera uchindifowadhira kuti onai zvakati, onai zvakati. Zvatichaita ndezvekuti ndichatora mukana wekuti timbopinda mukomenti section. Matambudziko ari kuti tiri kubatsira vanhu pano ambopota kana achitosimudzwa achipotserwawo kune vaya vanenge vachishoropodzavo. Vanhu musadzidze kushora vanhu vaMwari. Hatirambe kuti variko vanogona kunge vakambonyeberai kana vanonyebera vanhu, kwete zviri pano. Ivo vacho vari kunyebera vanhu, regerai, nekuti ndimwe vanhu vanosvika pakutotishoresa kuti imwe nguva aMarimo ndo vamwe vacho. Asi iyeni handisirini pakuita zvakadaro. Indiripo pakutambutsa vanhu. Chikupa kuti ndirambe ndiri pano, vanhu vari kutotipusha nekuwandu hwavo nekutoyambuka. Izvezvi so kune vanhu vakatouya ndizvoka, vakatobva kune imwe nyika kumberi kweAustralia uko. Ndasisazive kuti kune imwe nyika inonzi Austria-Hungary kupasi uku. Izvo vakatogara vari mulonji medu umu, vada kutoti vatopinda mudare, wakatonzwa mbiri. Wane hama yavakamboya pano ine munhu akanga ane zvakanga zvichitomunetsawo, akabatsirwa zvikafamba. Saka ndo vanhu vatouya kubva kuAustria-Hungary, watouya pano wachibatsirwa kuda kuti izwi riri kutofamba.
Saka tinotendawo kune vanotishambadza nekuti vari kushoko riri kufamba nekupupura kwavanhu tiri kuona. Vanhu hamusiri mukutuka chete, vari kupupura variko. Saka mutoona vanhu vamwe vanotozobuda platform vachipupura, vamwe vazhinji vari kutozotifonera nekutotekisira mameseji sekufona sekubatsira kwatinoita vaita kuti aiwa tiri zvakaita mapaona. Saka tine vanhu vanga vakawaka dzimba dzavo, asi dzimba idzi dzinetsa kutogara. Munhu akutotanga kutorwara yapedza kuvaka musha wake, otanga kurwara kunzi hanzi shuga, hanzi BP, makumbo achingodamburwa every gore achidamburwa makumbo kusvika asara zvimapisi kudai mapaona. Dambudziko iroro rikaitika pavanhu 4 vemumba. Muchaona kuti hakusi kuda kwaMwari, imhepo dzinenge dzatoshandwa kuti iwa wakaimba yako haungaigare, asi nekuda kwekuti wazouya kunotaurwa chokwadi wakabatsirwa, zvinhu zvakawafambira zvakanaka. Kunzewo kuti tiri kuzviziva kuti variko vanhu vanoitawo basa nevanogona kunge vachishambadza vasingagoni basa zvasiyana nepano. Ivo vari kunze uko, regerai. Tine vamwe misha yandiri kuzonopinda ndichiita basa zvakafanana nevanhu ndakaendera kuNew Zealand kuGweru uku. Kusvika mandatoita nhasi ndichibva kuGweru, kune basa hombe raririko rairatidza kuti vanhu vanga vatosvika pakugura tariro. Zvavaitaurirwa nezvavaiudzwa zvakasiyana nezvazvitaura muprofita waMwari asvika munzvimbo. Saka ndiri kuti vanhu cherechedzai vaprofita vamunoendera kana muchifamba paya, ndizvoka. Saka tinoda kuti titende, hawasi wese kuno vanouya vachibvisa zvipo, vamwe vanenge vachitorina zvipo isine mwoyo waMwari wekubatsira. Selast time ndakaenda kubhindura uku, musha wanga wakaremerwa, wangaona amai vanga vachirwara, vane zvavaiona vachingoti kana ari masikati, vane zvavainzwa voita zvavaiona. Pamba apacho nechikwambo ndakasvika ndikachibata ndikachigadzika apa, vanhu vakataura nacho kusvika tazochiuraya tachiparadza. Ibasa raMwari iro rinobatwa varume. Vanhu ava vanganasendera vakabvisa kuti musha wanga wagara uchitotamburawo. Mukubatwa kwebasa raMwari kune zvimwe zvinhu zvinodiwawo. Even mumachechi munoenda maPentecostum, vanhu kunobvisa wane zvipo, kunonga hakubviswe zvipo zvakanyanya zvekuti vanhu mungabva matotaura kuti amarimo wazotora chakati chedu wandazovapa chakati. Imi muchitoona amarimo munotoona kuti watori neupenyu hwavo. Ndiripo pakutokubatsirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Saka kuti munhu wese ane matambudziko, sungunuka kuti bata, uya uchimhanya. Kana une musha wako wanetsa, mukadzi aita piya pinda pabuda, kana murume aita piya, kana kubasa kuri kunetsa, neurwere chaiwo, nemunyama kungodzierera, newana vasiri kuroorwa, tibate, sungunuka. Kune zvirwere zvakawanda zvatiri kurapa vanhu, zvimwe kutoshayiwa zvirwere kuchipatara, utongozienda kumba unofa. Asi munhu aritoya akatobatana, achibva pano munhu otobva achifara, otobva munhu pana mhuri dzavo kutofara kuti munhu apombonoka. Minamato iri kubatwa. Saka tinoda kuti titende zvakanyanya. Vanhu sungunukai kutibata. Ndini Profeti Bishop Marimo. Sungunukai kutibata one zvawatambudza. Tinotenda.